bvudzi akanga anditsora nhasi ndakuda ropa ravanhu. Sei makuda ropa revanhu? Asi ane zvakanditadzira. Wandari kugara naye ane zvakati handigadzike kudondo zveni. Handigadzike mudondo nokuti ndagurisa. Ko paigara neniwe unazo ndiri munhu. Ndiani aigara ari kukugadzika kudondo? Vatsetse vemwana wakagara vari kundigadzika mudondo. Vachiti wagurisa wakundisika. Ndosaka ndagudzika vanhu. Ndosaka ndakunetsa kumusha kwake. Alright, ndinoda kuti ndinyatsonzwisisa panapa. Imimi makatorwa nababa vemusikana uyu. Ko pana tete apa makazoenda sei? Vakandisira vakufa vakati enda kugara nemwana wangu musikana. Alright, basa rawakanga watorerwa ndiri kuita sei? Rekumupa mombe. Mombe? Muchimupa mombe? Saka makanga maurana kuti kana ndichikupa mombe unenge uchindipa ropa revanhu? Iye ndokutanga kukupa. Akandiombera akandikumbira kandokupa ropa remombe. Saka pakazofa mushakabvu ndokusiyira hanzvadzi yake. Ndokusiya mwana wake. Ndokugadzika pane mwana wake musikana. Alright, honai mwana atambura. Chamuri kudai ndini. Andinena kuti mukadzi wangu. Atsombofanikana kutogara. Atsombofanikana kuroro. Relationship angasoveri zvezvi mukomura akatsweri naye akatsora mbarisa izvezvi. Alright. Atsombofanikana tatsu chakanaka. Mumba mavo mune nhamo. Amuna kana munhu utombofanira chake chakanaka kana izvezvi ndiri kuda kutonouraya. Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Masini what is all? Ndiri penini kuri seka wabva? Kuri right. Kungaiti right waya kunoku? Kuri nani? Handisika. Kuri nani? Saka tinoda kuti tisaure nyaya yanzvadzi. Ndakanzwa wanditsvaka ukati amukoma inini ndine dambudziko. Kumushande ku? Masvingo. Kumasvingo pari? Masvingo kwamaringire. Kwamaringire. Ndekwachifano. Chifu nemausha. Handiti. Mumba makazvara muri vangani? Tazvara tiri 5. 5 vakomana? Vakomana 2 vasikana 3. Ndokwavakurira? Ndokudzidza ikoko? Handiti. Amai nababa vari kupi? Mama variko, baba vakashayika. Vakashayika kuri baba? 2013. Handiti. Hanzvadzi ndakanzwa wanditsvaka ukati mukoma ini ndane dambudziko raane nguva riri kuitika mukati meupenyu hwangu. Dambudziko iri rakatanga sei? Ndingati ndi muna December. Asi handizivi kuti uri muswani. Ndakarota gore ripi? December last year. Oh, okay. Ndakarota mombe tema, mombe. Yakamira. But yaje like inotaura. Ndobva ndanzwa inzwi ichiti unoziva here kuti unana mbuya vaviri asi vamwe mbuya vatauri shona nasekuru. Pandakatarira mombe yaya ndobva yafamba ichakandibata yatarira like yanyangarika ichigara pandiri. Hanzvadzi yangu aiva munzira kuuya. Ndobva upedza ndinetsa. Pati kumashure ndingati ndaiti ndakagara ndega. Ndaigona kungonzwa like kuda kuchema. Ndotombobudisa kana mashoko maviri ndobva ndonyara chiro ndakagara ndega. Zvadaro pedzi ndakaudza munin'ina wangu hanzvadzi yangu aiva muroad achibva kuCape Town. Paakazosvika anga apuwa munamato wanga apuwa kuSouth Africa nevamwe madzimai akati pane zviri kuitika. Zviri kuitika kuoma kweupenyu hwenyu asi ndoda kuti unodi unozviona. Ndobva apuwa munamato wakapuwa namadzimai avo but vaivhenganisa nechivanhu. Ndobva vamupa fodla akati unosvika uchikusha pamba usati wagara. Wadaro wotora hanzvadzi dzako dziri kumba wotora rukweza wondokumbirira baba vako kuti pari zvino ngavambokuchengetai. Muvaudze kuti hatina kukangamai kukuitirai magadziri tinokuitirai. Ende vari kuvamutsa ngamotaura muchidaro kuti vari kukumutsai ngavarege kukumutsai ndaimurwisana naivo ende ndaimurwisa kwamakaurayiwa.
zvadaro hanzvadzi yangu takaita saizvozvo taita saizvozvo ndo pandakatanga achitokumbirira kuna baba ndo pandakatanga kuita semunhu ari kusutsiwa nasekuru zvadaro ndo sekuru pavakataura svika ndina mbuya vataura ndambuya mbuya ava vakataura mbuya ava vakafanira hanzi 96 inandavazivi vataura ndobva sekuru vangu vakataura vachita like vane hasha kuna hanzvadzi yangu zvadaro takafunga kuti kuda kungosutsa zvinhu zvapera takagara madays zvinhu zvazvakuuya every day zvichitaura like vava baba vasekuru vangu sekuru vangu futi zvevachitaura takagara pavaiuya vachitaura vanakataura kuti vakauya sekuru vangu vachitaura kuti kwanzi ndakagara pamwana uyu ndopandoda kugara of course nezvinhu zvaitika muupenyu hwake hwakaoma ndakauya kuti ndisunungure upenyu hwake mukukura kwake achaita n'anga hombe ane mashavi because iri ndaiva neshavi rekurapa then sekuru vakuru baba vavo vakafa vari n'anga vakati futizve ini ndakafa ndiri n'anga ndoda kurapa vachibuda futi zvepandiri vechituava zvadaro after 3 days vari kubuda futizve sekuru vaya sekuru vangu chiya vanga vasingachabude ndobva vati akagadzikwa chikwambo chakagadzikwa chikwambo nachipo kubvira hanzvadzi yababa vangu toda kubvisa chikwambo ichi vaibva vatora soti vondikwisa muviri wese tanga kunzwa chiveve chichipa vachiita sevanobvisa chikwambo ichi zvadaro tagara hanzvadzi yangu akatobva asumuka achungofunga kuti zvinhu zviri kuitika zviri normal ndobva asumuka enda South Africa pakangosumuka ndopakasara pakubuda futi zvevamwana vakawanda pandiri pachibuda futi zvevava kuti ndiri baba vababa kubvira vasekuru futi zvavo vachibuda futi zvavachiti vagere pandiri pachibuda vakabuda ndofunga vanhu vaisvika kuma9 vataura mazita here vachitaura mazita taunzwa pava9 papo vaibuda vaingoti kubvira pana baba wasekuru wangu vaingoti ndiri baba vachingoenda kusvika kuna akapedzi achiti ndiri muridzi wedzinza ndini chigumbu muridzi wedzinza achibuda futi zvepandiri asi vaitaura vachiti hatisati tapedza kutaura tiri 12 vaitaura vachiti pane vanhukadzi vanhu vanenge vaiva 9 vanhukadzi vaiti pana mbuya vangu pagoita mai vasekuru vangu pagoita tateguru vainzi nditateguru vedzinza tete vaiye muridzi wachigumbu ati ndiri muridzi wedzinza wechifo hanyanyanzoziva kuti ndiani zvadaro ndaiti kana votaura saizvozvo ndaiwa mavhoisi akawanda achitaura mandiri umwe pavanotaura kuti upenyu hwake huchanaka umwe aiti indaiwa vhesi rinoti hazvivi zvakanaka because zviri kuitika pauri hazvisi normal ende hazvitoiti because ndaiti ngoedza ndinonoti ndakagagwa ndichitaura ndinenge ndichitoona munhu ari kutaura aitoti mukamubvunza kuti ari kundiona here anototaura kuti ari kundiona zveshuwa ndaibva ndaona nezvaakapfeka ndakapfeka zvakati ndatozotaura kuti munhu andandichiona anga akapfeka mapane shashuku akadai ndaitaura zvese tagara mama vangu ndobva vakaramba vachiramba kuti ainini zviri kuitika pamwana wangu handisi kuzvifarira mama vangu vakabva vatsanya 3 days vatsanya 3 days ndobva vakaenda mugomo vaenda mugomo ndobva vakanonamata vakabva vahaka mhepo dziyapandiri vahaka mhepo dziyapandiri ubva dzakatanga kutaura pavari ivo ndobva dzakati vachisvika pandiri vakabva mugomo vakagagwa vachisvika pandiri ndo mhepo yapa dzakatanga kutaura zvikanzi utende amai vako nekuti ndiwo varamba zvatanga chida kukuitisa iwewe tikuda kukushandisa unganga hwati kutaura unganga hwenhamo hakuna chinganga chakadaro pauri because tese tikufanira kubuda pauti tofanira kubuda pana nababa wako wona zvawakaita ndanga ndanerasha yanga isingaiti kumeso wona zvawakuita wawane nhamo wakutambura hazvisi normal pamhepo dzose dzakataura chazviti pakataura vanhu vangani vakataura si munhu wakapesera kutaura ndisekuru vangu ndobva vati fambai zviri kuitika pauri hazvisizvo muzvikuru famba nekuti nhamo yauya mumba menyu ndobva zvapera ndobva mama vangu
vanhu vaya ndibva zvihaka vachibva pana mama vangu zvadero takabva tabuda tasvika kuno mwe muprofita ndobva asvika achingobata achiti ndaona mhepo yeurapi yawe pamwana wayo but pane aisundira isina kunaka pane asara abata chakanaka maoko make achishandisa mwana uyu zvadaro ndopa munhu yati Jordan achaziti akati atinenge akati chitatu uyu waiva muswe todzodwa muswe mande vatenda uJordan kuya kana anopinzwa muJordan makabuda mhepo dzakawandisa dzichituka mai vangu dzichitiwangwarisa ende chiro zvazvo zvadaro mwana aiti achita mukadzi tachimita mukadzi tese tiri 12 ende azvitombofe zvakanaka nyangwe mukarwisana nesu kuti tibve takabva muJordan muya taenda kumba tafunga kuti zvapera mhepo yandopa yakadzoka yakutaura kuti ndiri chikwambo chachipo kubvira nzvadzi yababa wangu takasiwa panapa na chipo ndakagadzikwa ari grade 5 ari grade 4 ini ndakarota hope but baba wangu achiri wapenyu ndakarota chinhu chakaita chikara chine mamviri chichinzi ndiye mukadzi wako ndakapepuka ndichivhunduka kubva ipapo ndingangoti ndichikura upenyu hwangu hauna mbobvira hwanaka izvo ndopa zvakatotora kuti ndonguva yatakagadzikwa navatete vake ndopa takaiswa papo ari grade 4 kusvika izvezvi tese tiri 12 takaiswa paari even sekuru vake vari vapenyu membwe dzavaiva nadzo dzaitwa mombe dzeurombwa vaidana isusu vakafa kuti futi zvetigare paari ndosaka maiona vaiva nemombe tisu tanga takaiswa futi zvepaari kana zvakudai chii chinenge chakuitika saka apa teta vazipanguva zvitaura wakadisa wira taurai tinzwe taurai tinzwe ndiani agara pamupwere ndakagadzikwa nasekuru vake andienderi mahara mani ndoda maguva 5 akasa ndienderi mahara vakandishandisa nguva ikareba sekuru vake vakandishandisa nguva ikareba vakandi ndo mukadzi wangu nasi ndobvisiwa nokuti zvadini pamukadzi wangu haafani kuroorwa haafani kuita chakanaka anofana kufamba asina hembe mani nasi ndatadza neko kusungwa tasasvika munzvimbo inei handisi kuda mani kubva pamukadzi wangu inini Alright, uyatitaurirana. Ndiani ari kutaura? Ndiri chikwambo mani, ndiri dzundu ramavhiri mani, ndindakatouraya hanzvadzi yake yakafa, ndandanzi ndichiuraya iye but dziri kuramba mani. Manga manzi nani muurayi? Hanzvadzi yababa vake, ndakamusiyirwa inini, ndakamusiyirwa nababa vake, vakati asara achishanda neni, but nhasi ari kundinyima ropa, nhasi ndakuita zvandinoda, nhasi ndotonouraya mwana wake, nhasi ndiri kuuraya mwana wake. Makatorwa kupi? Mozambique. Akakutorai ndibaba wake hanzvadzi yababa wake? Ndibaba wake
ndakatora Mozambique inini. Alright, pamakatorana nepamakatorwa makanga mawirirana kuti china baba vake. Ndidawira mnodzaro ndiparopa ravanhu, but iye achirarama ndipa ropa remombe. Ndemuzvisise nokuti ndiyakanga anditora, nhasi ndakuda ropa ravanhu. Sei makuda ropa revanhu? Asi ane zvakanditadzira, wandari kugara naye ane handigadzike kudondo zveni, handigadzike mudondo nokuti ndakurisa, ko paigara neniwe unaso ndiri munhu. Ndiani ari kukugadzika kudondo? Vatsetse vemwana vandakagara vari kundigadzika mudondo vachiti wakurisa wakundidya, ndosaka ndagudzika vanhu, ndosaka ndakunetsa kumusha kwake. Alright, ndinoda kuti ndinyatsonzwisisa panapa. Imimi makatorwa nababa vemusikana uyu. Ko pana tete apa makazoenda sei? Vakandisira vakufa vakati enda kugara nemwana wangu musikana. Alright, basa rawakanga watorerwa ndiri kuita sei? Rekumupa mombe. Mombe? Muchimupa mombe? Saka makanga maurana kuti kana ndichikupa mombe unenge uchindipa ropa revanhu? Iye ndokutanga kukupa. Akandiombera akandikumbira akandokupa ropa remombe. Saka pakazofa mushakabvu ndokusiyira hanzvadzi yake. Ndokusiyira mwana wake. Ndokugadzika pane mwana wake musikana. Alright, onai mwana atambura. Chamuri kudai ndini. Andinenazvo kuti mukadzi wangu atsombofanikana kutogara, atsombofanikana kuroro. Relationship angastoveri izvezvi mukomura akatori naye ndakatsorambarisa izvezvi. Alright. Atsombofanikana tatsunhu chakanaka. Mumba mavo mune nhamo. Amuna kana munhu otombofana chake chakanaka. Kana izvezvi ndiri kuda kutonouraya mwana wake musitoita ngozi. Alright, ndanzwa muchiti makauraya hanzvadzi yake. Makaiurayirei? Ndoda ropa. Ndiri kutoda ropa. Inase ndatotsanga ndiri kutsouraya. Asi kaonaika munhu akakutorai akafa handiti? Ndakagamuchigwa zveni. Handine munhu akanditsambira. Ndizvozvo. Akanditsambira ari kutiuraya. Saka ndourayazve. Rikandiuraya iwe. Aiwa, onaika vana vamuri kutambudza kana kuti muri yamuri kutambudza. Handitori nendozma ndakanzi nditambudze. Uyai titaurirani. Toda kuti ndiwirira ndinzwisise kuti vana vemushakabvu vagozonzwisisa kubva kwamuri imini. Handiti? Chamuri kuda nezvekuuraya. Munenge muchiurayirei? Ndoda ropa. Muda ropa. Asi kamunhu akakutorai haasisipo ende ndiye akakutadzirai. Handiti? Kwani ndiyandiri kugara naye. Uyu kwamakasiyirwawo. Ko muri kudii kunogara kuvana vemunhu wamakasiyirwa? Hazviti. Nei? Haikoko hazviti. Indine mandakaiswa kai. Saka unofunga tizvo zvichitaura newe udai ndiri pai. Nditori mumba mamai vake. Samwari ndiri nyoka ini wazva. Ukandiona umire iwe wasvinzwa. Aiwa, ini ndinoda kuti batsiro unopinda iwe mbuya tsundudzo. Uri kuda kundibvisirei pamwana nyatsoimbundiudza iwewe kuti seungatigona iwewe. Aiwa, ini handida kuti ndinoda kukubvisai. Ndati uyai titaure nyaya. Handitaura. Aiwa, yatiwirirana. Handitori because unotondibvisa mumba mandakaisiwa iwe. Ini handikubvisei. Ini ndoda kuti nditaure nyaya ka. Mirai. Ndoda kuti nditaure neminyaya. Vemhuri vagoziva kuti zvinhu zviri kudiwa nemunhu agere apa ndezvakati. Ndatadza here papa? Handinomboti ndokubvisai, ndinokubvisai simba ndinoona kuti. Asi ndoda kuti mutaure zvamuri kuda kuitira kuti mhuri izvizive. Kana paine zvimwe zvamuri kuda zvavanokwanisa kuita nenyama dzavo vozviita. Ndosaka ndati ngatigarei pasi tise titaurirana. Handiti? Handikubvisei ini napana kwandokuendesaiwa pamakagadzikwa ndopamundazi pamunogara. Asi vana vada kungoziva kuti zvino zvakagadzikwa apa tinozvibata sei, tinozviomberera sei, tinozvikumbirira sei. Imimi zvamuda kuvana ava kuti zvibatsirike kana kuti mubatsirike munyatsogara ipapa zvii. Ini ndondoda togara chitongotambudza. Alright, kana vatambura munowana chiimi. Handi apa makanga matorwa kuti mombe dziwande. Ndizvitopa rugare. Vunza kuti mombe hakuna here. Kuna amai vangu kwandiri kugara. Vunza kuti panotambugwa here. Mati mumba muri kutamburwa aka? Mewandakagara ndomune nhamo. Kwenyu kwamakabva kune mombe? Kwangu kwandigere kune mombe. Mune mombe ngani? Dzakawanda. Ngani ndiyositoro wandisasahwira. Dzakatsowanda. Imombe chaidzo kana kuti nembudzi. Nembudzi.
zvakatsowanda. Imombe chaidzo dzinotsika here kana kuti dzemabasa iwaya muri kutaura? Ndedzangu. Handitika. Alright. Saka mhuri iyi muda kuti iite sei? Muri pamakagadzikwa uko ngaingotsamburasvi ndo zvandiri kutora, ngaingovona nhamo ndizvo zvandiri kutora, ndichiuraya futi. Saka muri kuti kutambura kwavo ndiko kuita mombe dzakawanda kwenyu chaiko. kana mabva apa munozoenda papi? Iko zvino ndakuchida kuno kukaurisa. Ko muri kudii kuenda kumhuri yemunhu uyu? Anditomboite izvozvo. Mandakanzi ndipe nhamo nekuuraya ndomandoita izvozvo. Zvigosvika papi? Kusvika mheno. Alright. Saka uyu mati makamuura here muhanzvadzi yake? Ndaida ropazvi. Saka ari panext ndiani? Ndiwa tori pano. Alright. Makauraya uyu pamugera apa mubva maenda kupi? Ndoenda pane munun'una wacho. Kozi pamunun'una wacho ndomboenda futi. Munogara ipapo? Ko uya kwamakasiyirwa hanzvadzi yemurume ari kutopfumawo here kwaagiriwo? Ndokwandiri kudziwa kuti kune mombeka. Sunga ndikunyeba. Oh. Kune mombe naye baba? Kune mombe ngani? Dzakawanda ndisizvingasho. Nemo hamutoziye namba? Asi dziripo? Dziripo dzakama 20. Dzinotodyiwa? Kusazoziva vangu. Ikatibvunze basa saka mombe idzi dzinokwanisa kutodyiwa kana kutengesa vachiti? Inini mombe dzangu hadzingodyiwe. Mombe dzangu ndedzemukaka not kudya. Ndopana ndichibvunza paiwe kuti imombe chaidzo chaidzo here kana kuti zvimwe zvinhu? Iwo chidziona ndinoti ichaidzo. Ndoziva hao ndedzangu. Ndopane mubvunzo wangu aivo. Alright, ngatimbodzokerai kuMozambique. kuMozambique makatorwa papi? Inini munhu akanditora akaenda kung'anga. Akanzinda nomunokora. Izvozvo zvina ndicharangarira inini. Akanzinda notora vhupa gwa. Akatora vhupa gwanangu inini. Wakatomutswawo zvako uri kumakuva. Shawarika ndinyoka. Bati pandakafa ndaiva mutsinda womurume shamwari aiva nerasta inini. Wazvinzwaka? Wainzani pa? Inini. Rangu rokugwa zita. Randaipuwa. PaMozambique. Ndainzi Jack Chan inini. Rekuberekwa redzinza rekwako wainzani? Izvozvo toda uchibvunza munin'ina wake. Ndowandakapa kuhope akamaverenga makuva. Asi vedzinza rekwako vanoziva here kuti ndo zvauri kuitwa? Vakabata. Vedzinza rekwako futi? Aizvi Vakabata kuti ndine kwandakachinjiwa kuitwa chunhu inini. Kwasa handisi kubuda mumusa. Voda kutonondidzosera vanondiripa. Taakutaura manje. Kana vakuda kunokudzoserai vanokuripai. Munoda kuripwa nei? Ende vachibva ipapo ndoda 3,000 US. Ndiyo ndakamboaudza. 3,000 US? Saka totengesa kamombe idzi? Ngaatengese andidzorere. Handiti. Kana vachikudzoserai vanonanga nepapi? Ende vanhu zvinofambiswa sei? Andi mabhazi ekumalawi aripe. Iye akandisigwaka. Ndiye achafamba achaenda nemari ukoko. Anoramba akauya handiti iye agere mushe nazvo? Handizii. Ndongourayaka. Ndongouraya izviwa nditomboziya ende handapesa nazvo futi. Saka munodzokera sei manje? Kwakambonditorerei? Handaida kuti aite zvemombe here? Handi mataura makati aida kuti aite mombe. Mombe akadziita. Makati makanga makabhadhara makawirirana kuti unondibhadhara nechi? Neropa revanhu akakukumbirira kuti aiwa ndokubhadhara neropa remombe. Hazvisirizvo? Ndizvoka? Chokwadi. Saka tiri kuti iye zvinezvi uyu wamakasiyirwa uyu haanei nazvo nekuti iye zviri agere mushe. Handiti ndizvozvo? Asi kumhuri kwamugere uku vatambura vana vari kuti isusu toda kunokudzosera toita sei makati muda 3,000?
saka kuti vachidzokera kune munhu avatungamirire kuno kudzosera hazviite. Iwewe ndiwo ungatotungamirira mhuri kuti aiwa mari maibata chimunai ndikuendesei pakati munosangana nemhuri yangu kuMalawi reka kuti kuMozambique. Shamwari dzinoda kukudze kuti inini vanakagara vagoni kuimiririra nyaya yangu. Havagoni. Avatsombofi vakagona kuimiririra nyaya yangu. Havagoni. Avatsombofi vakagona kuimiririra. Sei vasingagoni? Vangakuziva kumusha kwangu. Aiwa kaiwe uripo. Ngavangondrega ndingodla vanhu chete ndiri musha mavo. Vana vatambura varitokumbirawo kuti aiwa tazvinzwa tatambura tingaite sei kuti tese tikudzosere kumusha kwako vachikuripa sekutaura kuti wakashandiswa kwenguva yakareba. Vari kutokumbira kutaurira ndechekuti inini ndakavhagwa waziwa andigone kuuraya mumusamani gereni waziwa asi kana ndikiona nogona kundibvisa mumusamani ndiri kupa nhamo nekuuraya rega ndigare mumusamani ndakatsogwa ndiche zvandinoita ndiri musamani ndakatsogwa kwete kunondidzosera ndisiyei. Ko sei musingari kudzosera? Ndisiyei. Sei musingari kudzosera? Ndakashanda nguva yakareba handidzosei gweni. Aya ngatiti vana vatadala kudzosera mungabhadharwe zvakaita sei? Ndachaja 1 3000 yandotsoziva kuti havaiwani. Vanotengesa kamombe? Handi mombe dziripo? Yomaya ndikanodziuraya se. Aiwa ngatiregei kudaro. Unoziva kuti kana wakatorwa munhu akakutora akafa munhu ari kukuchengeta haani basa nemhuri iyi mhuri yatambura iri kuti hongu tazvinzwa toda kukudzoserawo mune zvakanaka sematorerwo wakaitwa nemushakapo woti ndinodziuraya. Dai vari vamwe vati tokubvisa tokurasira musango asi vari kuti aiwa hatisi kuda izvozvo toda kunokudzosera patakakutora. Nyangu ndikari kuswa musango kuti tivaone vamwe vangu vachigumbo vatori musango ndodlai vavo. Ipapo ipapo topanetsa ipapo. Vana vati toda kuripa saka ungavatungamirira here kuenda pawakatorwa. Vana varada kuripa ungavatungamirira here kuenda pawakaita se pawakatorwa. Ungakusvika kuMalawi? Havana kusvika handiti vanenge vatsvaga ka. Chavasiri kuda ivo ndechekukurasirira musango. Vari kuti iwe titungamikana totsvaga tokutungamirira woenda kumusha kwavo uye zvakare wombomira kuvauraya. Pakadiya. Nona tichika. Taura niungwe karibiuri ganbutu zorora. Ndizvozvo zorora. Sado upenyu hwako? Hayi zvatomboita sokuti zotombo kana wazaitoti zvikatotanga kana chero kuma7 manero tosvika pamwana vanhu vasumurwa zitaura asingazorori. Saka kana muri kumusha zvinenge zvichitaura kuti toda chii pazvinotanga iyo 7 to 7? Zvinogona kutaura zveku panapa imimi mufanira kungotambura hapafanira kukaramba utojigwa kana chunhu hapafanira kuita chinhu chakanaka pano plus vanonzi mufanira kubva pano imimi zvinhu zvenyu zvamoita panapa esi totora tichienda nazvo kuna mai vedu. Saka ngotaura hazvechingotaura zvese zvangoshata zvese. Saka zvaataura apa zvekuti ndoda 3000 akambozvitaura matanga kuzvinzwa nhasi kana kuti vamwe inini pamwe ndendisipo pamwe vanenge variko handiti vakambosangana nazvo munozogona kuzoita find out timbonzwa kuti zvakamira sei. Saka ivo tete ava vasara handiti mumhuri masini baba vako vane vanin'ina?
ivo ndo ewagutu kwakumana asi kuna baba wakasara ukoma wako vanoziva dambudziko riri pauri pakasheka hanzvadzi yangu vakauya kumba asi kuti hanzvadzi yangu isati yasheka tete ava vakaenda kumba zvotoratidza kuti vanenge vakandovaudza pavakauya pasheka hanzvadzi yangu baba ava havana mbokwanisa kuti vagarewo pasi havana kutombowana mukana wekuti vagare pasi varondedzerwe kuti kana kuti vabvunzewo kuti konya yandiri kunzwa pamwana havana saka vasara ana baba vasara vangani kwangosara ivavo chete kuvana tete vana tete kwasara 4 wasara 4 vamwe ana tete ava handiti vamwe ana tete ava vanoti chii vamwe tete 1 ndo vangori kusaidi kwedu vamwe vese nababa vari kusaidi 1 havasvika kana utombotarisa nezvenyaya yavasitombosiri alright saka mhepo iri kubuda pauri inoti iyo yakatorwa nababa wako handiti ndokutaura kwazvaita zvandokutaura zvataura mhepo yauya pauri iri kuti yakatorwa nababa wako kuti vaite mombe dzakawanda handiti baba wako vakunofa vakanosiyira tete vako sekuru baba wababa vakanosiyira chi sira tete saka vari kuti iwe kuti ndidzoserwe hanzi ende kutorwa kwandakaita ndakanokumbirwa kumakuva ndakandakamutswa ndakanzi shamwari yautise yautishandira saka ari kuti nini kuti ndidzokere kwandakatorwa ndikuda 3000 munekwanisa ngati patakadambudziko iri pakauya umwe mubatsiri akauya but aiva wechivanhu mhepo iyi ndofunga yavabudza its like inoda futi zvekudzokera kumusha kwayo but havana kudzosera yakangoni ndodzinga tabva taisumuka tikaenda kwatete because akati ndokune zvinhu zvachona ndofunga aiti akati zvaichanda isoro ndiri nomahunda ukwanisa kuziva tosumuka toenda kwatete kuya akati nguva yakanotanga kunopinda mumba matatakagara tofunga ratotanga futi zvekukuma achinobata chinhu chakabata navanhu vaivapo pachakanobakwa ndakatanga uruka ndichiuruka ndichirola pasi apa kusvika chatsva chapera akatombobata chinhu chakabata nguva yakabata takakwanisa kuona kuti chinhu chakaita sei apedza kudaro akati basa rapera tidzokera kumba kwedu because panonga padhuze napadhuze dambudziko riya rakatanga fuzve achiti kutouya mhepo yafuti zvayakadzoka achitori murodhi uya namumhangu anga asipo mubva yataura munun'una wangu akati chinhu chakabata chidiki inini nditoriko inini nyoka hombe akandiona akanditya haana zvaakatomboita ndiripo handina kaona kwandaenda asi kana uida kuti uone kuti anoona usazomuudza kuti ndambobuda dati aone kuti muone kuti haana zvaari kuita asi kuona anoona achisvika mhepo yayabva yabuda ndobva yachitanga kuita like mudzimu wambuya vangu hanzi iye ndobva atoti haike zvinowava mudzimu chichi zvatodi zvanaka zvanaka hazvina nambomira zvakabva zvaendera mbeni zvakutonyanya nova patsvagwa futi zvemwe mubatsiri wangu akutsvagwa natete vaya futi zvekwati kuti ndokune chi because ivo zvinhu zvakatosvika pakuva nanga kuvaudza kuti ndiwo akandisa pamwana uyu tete vari kuramba mubatsiri watakainda nekukerhouse kumasvingo akasvika akangonovanongedza akati ndimi mune nhangire ri pamwana uyu ndimogona futi zvokwanisa kupedza dambudziko ripai riri pamwana uyu tete panguva idzodzo havana kuramba ndobva vafamba vakaenda kumunin'ina wavo ndonga mubatsiri uyu anga asati atonyatso kupedza basa ndobva mubatsiri aitanga kuya nekumba ozoenda kwatete kuya achiti kunopedzisa basa inini musi uyo handina kuenda
akati ngasari nobva asengana namama nobva aenda nevamwe na tete mva aenda achisvika akasvika tete vaya vasipo vakaenda kumunin'ino wavo ndobva asvika murume watete aripo ndobva ati sekuru panofamba pasi kugarika makabata zvese here sekuru kana musina kubata zvimweka batai nekuti panofamba pasi kugarika tikungohanzi zvinotaura hanzi kurohwa hanzi hapasi kutogarika ndingori munhurume kutongoshinga wangu tete vaya vayambva vafonegwa ndobva vatindoya mangwana ndobva mbatsuri yangosvika akaita zvakaita pamba paya ndobva adzoka kuvanana mama mvaso ndodzoka tete vaya vadzoka tete vaya vachidzoka mva mumba muna vanhu ndobva mbatsuri yabvunza inini futi zvanhako ene hanzi ndobva amubvunza akati nai tete muri kuti kudii nezvinhu zviri kuitika pavanava vakati zveshuwa zvinhu zviri kuitika pavanava zvakabva mumaoko mangu tete vakatombobvuma ndobva mofu uya aita zvaakaita achiramba achiita zvaakaita mva ati dambudziko rapera but inini kwandira zvinambobvira zvapera ndobva bhadhagwa akaenda aenda tete vaya vakazotsvaga futi zveumwe mubatsiri akabva futi zvenokumba kwavo akauya neumwe munin'ina wavo ndobva vatanga kusvika nekumba kwachiveri epo yanzi akati yandobva yabuda futizve andobva yabudza vabatsiri vaya vakanga vauya vati wavo madzibaba zvikanzi hamundigoni zvadero mhepo yanzi yaeneka nobva yaenda ikati ndakuenda kumba kwangu vabatsiri vayambva vasumuka ndokuenda kwatete kuya zvikati ndokwatonondovata ikoko vakasvika hanzi okubatawo zvavakabata vabata zvavakabata ndobva vazomuka vachidzoka kumba mangwana makuseri vadzoka natete vaya nemunin'ina wavo nevabatsiri vaya mbva vasvika pamba ndobva pakatanga kusvika vabatsiri vaya ivo ndobva vambusi wakamira kurodhi ndobva asvika akandibvisa zvakandibvisa kumusana ndobva andibatisa jira rake svika ndida kuti mhepo iri pauri isabuda kusvikawo timboita zvatinoita uchiona ndobva andibatisa jira riya vana tete vaya vachisvika ndobva vagariswa apa ndobva atanga kuvaprofita aprofita ndobva avavudza saizvozvo kuti tete ndimunonangikireri pamwana uyu ndimukonzeresa zvikiitika pamwana uyu tete vakamboda kuramba but ndobva anguvaudza zvadaro ndobva anditorera ndobva atora jira riya mhepo yaya yakabuda bva yafuti zvendiri kuda 3000 kuti ndiende yakataura zvayataura mbva yaenda ndobva achindiita zvaakandiita kuti mhepo yaizorora ndobva akazovhunza ana tete vaya zvikanzi saka munoti kudii nezvataugwa chitete vaya vakati namari yarehwa 3000 yarehwa zvikanzi saka todi chindichiisai mari mundiro chero 200 tinowana kuindisa nechi kumvura ndobva ipapo panguva idzodzo akangoisa da $50 ndobva ati imwe mozotumira here ndako ndobva atoti pandiro zvapera zvangu zara zvikaita wiki ndobva zvatanga futizve zvikatanga na6 zvogona kupedza kutaura na1 pamwe zvogona kupedza kutotaura kana kuma3 kondoedza kana zvikapedza kutaura na1 zvogona futi zvekudzoka na3 kondoedza zvotaura futi zvekana kusvika na8 makuseni ndatosara ndakuahurweti ndichitadza kana kuminya kana kuita sei nguva yazvino ndinorohwa nemusoro ndimunhu anogara achirohwa nemusoro zvinge zvoti ndikangotanga kunzwa musoro wangu wakutema ndozvati zvakuuya kana kuti nguva yekuti tangopedza kubika sadza kumanheru zvototanga kana kuti tikangobika mamba pedu nemavheji zvotobuda zvakatsamwira izvo zvokuti babikire sadza nemavheji atili vakabika sadza nehove zvinototsamwira kuti mabikire sadza nehove isati lihove vakangobika zvisiri kuda chete mama vangu zvinotobuda vachitoda zvichikutondituka endi kutotadza kana kutoti vana vari kutogara pamba pedu kutoudzwa kutoti hamufanhi kuenda seri kwemba munonditsika because ndakareba ndakakura hamufanhi kudai dzimwe nguva tinototi chero takagara mumba kana kuti it's like yatosvika mhepo yachikutotaura vanogona kutonzwa kufamba panze vanenge vakateerera kana kutoridza muridzo chako chekupadhuze nepadhoo kana kutodani kutonzwa kuti pataugwa kana pahwindo mumba inini panguva ndechidankira inogona kutoti iri kuda kutondiratidza zvairi kuita panguva yacho nanyoka yacho nogona kuti ndotoona vision yacho ichifamba kwatete vangu pamunanga
kana kuti ikatoti ndasvika pakati ndinotoiona yatosvika ipapo kana kuti nguva yazvongoti kana ndoti like ndaswera zvisina kuuya manheru pazvongoda kuuya ndokuda tangaona nyoka iyai zvotosvika kandatoona nyoka iyai ndakangogara nogona kutosumuka wotona ndakutofamba pamunhanga ndichitokuma pamunhanga pe ndichitokuma ndichiumburuka ndichidi dzimwe nguva ndetombonyara zvokutana mama wangu aigona kutombofunga kuti ndatofa zvichiti tikutrai kuda kuuraya iwewe manje anzi pari zvino tatumwa kuti tichiuraya iye because ari kufumura saka zvinhu izvi manje zvazvakuitika zviri kuti tikaenda patinoenda zvakunobuda futi zvepana mama wangu nyangwe ndiripo ini ndinobudiwa mama wangu vanobudiwa futi zvenemhepo iyi munin'ina wangu furizve anongochema but hazotauri but tese hakuna nanokwanisa kurara nyoka ichinetsa inini kwandiri ndichitorota inotouya ndotoona iri nyoka ichitaura neni kuti inini handibvi pauri nokuti uri mukadzi wangu yapedza inochinja kuita kamudhara kane mazino nonga fomu mukanwamo kapedza kamunodzoka futi zvekuita nyoka yopatsanuka ita futi zvenyoka dzakawanda ndingati nguva dzangu zhinji ndinorota like maskeleton magoritori anditorari zvichirota zvinhu zvakadaro zvichingonetsa neni usiku hwese kana kuti nyoka ichingonetsa neni usiku hwese handitovati mhepo iri kuti munin'ina wako akarotswa akaudzwa zita ndepanofanira kunge pachienda munhu oright handizivi kuti ndimunani patime yambouya itime ndofunga yazvachangotanga anoti akarota zveshuwa achiradzwa makuva because izvo zvinotaura kuti 6 achiradzwa makuva 6 nemazita akanyogwa bachi anga ari echirudzi achiiwa voice richitaura kuti ndo patakatogwa apa asi handifungi kuti kana mazita acho achiri kumarangarira bhozi hanzi mhepo yacho akatozobuda ikati ubate mazita iwawo tisakuratidza ndo zvayatotaura kana ipapo yaramba kutaura kati aiwa inini musandibvunzi endai munobvunza munin'ina wake anotoziva kuti ndinonzi anani takatorwa pakati nekuti ndiye watakainga kuhope takamudzi akataura zvechokwadi akatorangarira akazvirangarira panguva yakaita akanyora pasi akataura no zvazvakanaka ndezvekuti zvichida nekufamba kwenguva semunhu kutsvaka rubatsiro nezvekudiwa nemhepo yauri kwatinogona kuenda pamwe ndokwa inozogona kubuda kana kutaura nevanoitawo mabasa emhepo yotaura zita rayo nepairi kubva chaipo chaipo kana vachikwanisa tingati kana kunegosheta nekuwirirana kuti aiwa ngatiite so kana uchida kuripwa sekutaura kwaari kuti ini ndinoda se ndoda kuripwa kana vachinegosheta kuti muripo zvawakakura ngautise ngaudzike pamunoita se pamunokwanisa asi chatisinganyanyonzwisisa chekuti munonzi bhadharai mari yonzi tonoisa kumvura mhepo yoenda patime yacho ndo zvakaitika kutopa munhu $50 angati 200 atizi mupostori mupa mupostori 200 uenda unoisa mvura so yoerera so yosara akabhuroka akapuwa natete atitewa kana ye$50 iyo unoisa mvura yoerera so sara akabhuroka achiri kubatsira kunosiyana but uri desperate kana uri desperate zvese zvaunenge waudzwa nemubatsiri unongozvibvuma but komana oto pamwe ndiri kurarama pamwe ndiri kutorarama izvo unoti akurasirira mhepo ichasi iye kuti ndibhadhare imoti angatirasire $200 akatoenda zvake ne$50 akatono muda yake igere musha no zvakanaka hanzvadzi namai mawayachi nemwana sekutaura kwawanga waitewo patakambotaura pezvo wanga kuti handogona kuuya namai here seusina kuzokwanisa kuuya namai nyakubereka pandakauya ndasitori namari ndakatouya kumunin'ina wamama wangu
kufunga vanhu vanotera nasekuru vakati mboande kwedu kwaHondi kunakwanisa unobatsirwa mama wakasara kumusha kumasvingo ndobva taenda kwaHondi but kwaHondi ndakatoona zvisiri kudi zviri kufamba but mama kumba hakuna hatitorina nasendi because dambudziko rava netime sangoti mari yatawana chero ukawana $10 pamubatsirwa unoenda uri kungononzi chibhadhara saka izvezvizvi chero chikafu chaicho mumba chikutonetsa chero mari yekuti vangakwira vakauya kunwa yatatoishaya saka panobva padyiwa nemavheji mhepo yobva yabuda yakatsamwa chero tikahasha tatonda muningina ari kwachiviwa akaroorwa kudhuze nekumba ikoko kudhuze nekumba mari hapana hakutorina because hatina mbomira padambudziko retungofamba kwese endi kwatiri kufamba tiri kungonzivisa futi problem yakuitika ndekuti zvinhu izvi zvinenge zviri kubuda pavari nepamusikana musikana webasa anotoshandirawo umwe mukomana wekwaba mukuru ari panext ipapo ari kusouth saka ndoona sokuti ivo kuti vachisimuka vasiye situation yakadaro panongova pasango hapana kana imwe misha padhuze ndokunga vanenge vane kakutya kuti ko zvikasara zvikadai ndisipo because situation yacho zvakubuda pamusikana webasa mutorwa anotobvawo kwaanobvako akatouya kuzochengetesawo pamba saka pamutorwa zvinhu zvichibudawo zvichiti ukazongotaurawo something handii zvongotaura matauriro azvita handisati ndikuti sei zvaakuchuza mutorwa ipapo ndo patisingachazivi pamunotaura nayo anoti chikwa anoti kose wakuenda pamutorwa it's like ihasu inenge ari kunge achiri kuita zvekungorota zvichibuda paari asati zvauaa saka kuda mashoko acho anozonge achiakanganwa because mhepo iyi ndifunga tichifamba taita like vanhu musha wese une zvikaranga kuvanhukadzi vese mama vangu vaita senge vanesi vanhu muroora mama vangu futi zvakaenda joni tatikasvika pamaprofita taingonzi semba mene mune chivanhu mese hapana natsina but tazowana notivo hachisi chivanhu but imhepo inoshandisa vanhukadzi vese but iyo yaizotaura kuti pangu pandakanzi ndo pangu ndepano pandakagara saka pane vamwe vese handidini handibudi unondoona asinganyatsoona noti chivanhu kune umwe munhu but iyo chidi chisiri muningina achiri kurotswa muningina wangu anotorota nguva zhinji inotomuvinga chiomurotesa but zvemakuva izvi handizivi hanguti uchiri kumarangarira no pakanaka sekuru nemuzukuru regai tione kuti vekumhepo vanozvifambisa sei isu chedu kutaura nyaya sekutaura kwataita sei kwataita hatina simba hatina ta sei asi vanozonzwanana ikoko kundovana kunozira sei kuzowirirana ende sekuuya kwaita muzukuru wenyu kwandiri ngatingoisawo chiyungo chekuti anogona kubatsirika padambudziko raari kuita sei raari kusangana naro chandongokuvimbisai ndechekuti inini zvangu kana maya nekwandiri hamuna mari yamunobhadhara zvichida nogona kuzokusiyai kwamune muchibatsirwa mukazonzi bhadharai mari munonditsvaga tuko panapa makatisiya takonzi bhadhara mari tinosiya mari mvura ite sei iyerere wani ndobva ndati aiwa ndobva ndafona kuti aiwachi hazvizo zvakaita sei zvakaurirana asi kurikukala kunzi tsvagai mari yebhasi kana kuti amai vauye kana vaita sei rinenge risiri responsibility yemubatsiri inenge responsibility yenyu mimi mega pamune muchibatsira pamune muchinyatsonodayo ira mari iri kunzi ngaibuda ifanira kunge ichibuda kune munhu atasi autotibatsira ende mune muchiona kutiwo zviri genuine pandosandiri kuti even kana ndisipo muchibatsirwa maita kana mubvunzo munogona kutoudza atokubatsirai kuti chimbomirai tifonere munhu akaita sei akatunza pano ndofanira kudzira aiwa zvakadai asi ndinokuvimbisai kuti tichienda hamuna mari yamunobhadhara kusvika taona kuti nevanhu ivavo kuti dambudziko iri munobatsirika sei ndizvo zvandokuvimbisai ende imi mukutenda kwenyu sekutaura kwandaita kuti muzungu wenyu ndiye akanditsvaga ndakatombomukanganwa mubvunzi akazonditi papai ndibvazondifonera futi ndakatomuti iwewe hauna mbondiudza iri nyaya akati ino ndakakuudzai ndakati no ndaiziva chi
yauri kutaura ona takazopedzera pakuti chii ndopazo ndakatomti nosori inini ndinowandiro kwete mbichana handiti zvatatotanga kudai so noti wadzoka futi chii handiti ngatichirambe tichitongotaura nene manheru taura nene kuseni ukangoregera chete mameseji anenge dzinenge dzawandisa saka ndopa akabva aramba aita tichitaura kusvika tazonoti chiona tichikwira bhazi ndataura nasekuru zvanzi uya ndokuzoya ndokusangana saka nguva iri kuteera tinoenda tinozvisiya kwabati vebasa. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.